You are now watching Zimbabwe Entertainment, fresh from the source. Hello Zimbabwe, we are back in Zimbabwe live Zim Entertainment. Ndini Semi wacho. Right now tiri ku Sunshine kwazvakarewa chaiko kokuwadzana Sunshine Records. Pandiri panapa muri kungoona ndakakomberedzwa naivo vacho chaivo ve Sunshine. Ndina Tynash na Sheltang. Tynash, zviri sei mwongo? Zvamira sei? Aiwa, kuno ndikoko ko Sheltang. Aiwa, tinofara. Aiwa, pano tauyawo kwamuri timboona kuti Sunshine ishi tiri kungoona mapicture pakanzi official opening. Haisati titombozoti yakaopenwa rini. Sunshine inomboita nezvei chaizvo tinoinzwawo yende, but mukoma Tynash ndongoti mungondiudzawo kuti Sunshine chii, ndiani chakamboita kuti Sunshine ivepo. Mondiudzawo kuti makatanga sei, zvakatanga rini? Sunshine ifamily. Tiri mabrothers inini naShelthang. Takatanga mangoma 2005 tichigara kudanger zone kuDZ ndokwatikakurira, then vatazoshiftao zvinhu zvichiita vatazogara kwadzana extinction, but kumba kudanger zone. Okay, kumba ndekwe kudanger zone, saka makono zviri kubatana ka Sunshine danger zone. Aiwa, zviri kubatana. Ndoda kuzwa kuti official opening yenyu, like kutoti makavhura studio. When was the studio opened? Like pamakati nasotanga kuti makuita zvemangoma as a studio. As a studio takatangira kuDZ, but azomoshandira kutown, then yanga official opening yekubuild kwakaita studio iyo, but mangoma akatanga kudhara. Aiwa, zvinofadza. Pano ndanga ndanoona Tynash na Sheltang. Ndoda kuti mundudzova rume vari mazasi mangwa vavira munguti introduce ndivazivewo. Ndiri kungozemberana nawo, handisi kutomboziva kuti ndianani. Uyu anonzi Jerry B Mukanya, musamurai. Okay, ndo musamurai na Mukanya. Aiwa, tiri kuvaona Mukanya vatiripo. Aiwa, ndeve danger zone. Sheltang, Tynash, Godo, Zim Entertainment. Godo, yo, Godo, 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 Godo, yo, Godo. Godo ravo tinoriona pa3D, kana uriona ma-DVD, kana uri designira maflyer, kana uri posta pa FB. Godo ravo rinochisa kana hurumende, kuti niwamukanya kuti ane mukwende. Godo ravo rakavatuma vaende, godo rinovatuma vapenge. Godo yo godo, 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 godo yo godo. Godo ravo rineti chili kunge masamusa, godo rine kamwe kakupusa, rakawandisa zvekuti unofusha, rine kamita kekuti unojusa. Vanotora godo ravo kubhei forward, rine kakushaina kunge makarati, apo havade kuti tiende forward, ndosaka tichiva paredhikati. Godo iro godo, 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 godo iro godo. Zim Entertainment, cause you don't know say Ganyawo, Sami, danger. Saka ini ndoda kunzwa kuti Sunshine sezvo muri kuti makazoina kuita official opening muchivaka studio, kurakidza zvinhu zviri kufaya kamuindustry. Saka toda kunazonzwisisa kuti kana artist achiuya kuSunshine munoita zvekungotongoti masaina here maartist, kana kuti pane mafees here zviri kubhadhara, pakubhadhara pa zvakamira sei? Yeah, it depends. Hatingosaina artist, tinongoona chipo chake then tomusaina. Saka pama-artist mune amakasaina muri kushanda nawo here zvinozvi? Yeah, akawanda 6 ndingazivawo mazita avo. Andongokupai brief ava for example ndo 2 vacho.
Okay, pane 6 ma-artist amakasaina but so far tina Jerry na Princo. Alright. Kozoti manager ndaona manasonyora marules enyu mukati haurekodhe pasina managers but zvese zvina manager mukati izvi. Tingazivawo manager here kuti manager weSunshine chai ari kurana ari kubatsira vakomana vaviri ava ndiani? Shelthang na Tynash. My brothers weduwe ingori brothers Sheltang na Tynash. Okay, aiwa zviri kufadza zviri kuoneka. Aiwa regai timbonzwawo kuti Mukanya vaya Mukanya hoyoyoyo tichashatisa masong evaridzi. Aiwa regai tinzwe kune ivo Mukanya makadiko Mukanya? Tripeni makadiwo. Aiwa isu tinofara ndiani Mukanya? Tangonzwa Mukanya woye Mukanya wevazukuru mukai. Aiwa tamuka chitiudzaiwo kuti Mukanya ndiani? Mukanya vari pano ndiJerry B akakurira kuChinoi akazoya kuno kuSunshine kuHarare. Alright, chakanasopusha Jerry B kuti ati aiwa izvinosvika Chinoi aiwa Chinoi wasara ndakumbonange kuHarare kumangoma. Mangoma changa chingori chinhu chawakazongonzwawo here kuti chako kana kuti it has been something that you always wanted to do? Kana hakuna kuti ndakati Chinoi yasara, ndakangoti mulife ka unofanira kutsvaga zvinhu zviri better. Kana wairekodhera pasi pemuti unofanira kuenda ukamumba. Saka ndakangotorwawo neBoys ndatashanda tese. Makatorwa neBoys. Okay, pamakatorwa neBoys the period yamashanda handizivi kuti mashanda neSunshine chete here, ndoda kutonzwawo kwamuri, asi period yamabva yacho yamamuvha kubva pasi pemuti kuenda mubuilding pane change yamutoda zonongedzera kuti aiwa zvinhu zvinenge I think tinofanira kuramba tichishingirira nemangoma? Change vazukuru vangu vanopupura vanoziva kuti hapana tsvimbo kuvanhu. Kuna Mukanya zvinhu ndikuona kuti zvakarongeka zviri kufaya zvemangoma kuna Mukanya. Regai ndinzwe kune all white budi vangu vari pasite Princo Spice mwana wamambo makadiko? It's sick muri sei. Aiwa isi tiri kufara tine vana vamambo kudai tetiri zvedu zvese zvinenge zviri right. Ari seiko mangoma? Mangoma ari right, aripo. Mangoma hanzi aribo but ndingangonzwa kuti mangoma aribo. Ndoda kunasonzwa kuti mukoma Princo zita renyu rakafarira takarinzwawo vanhu vanotongonzwa kuti mukoma Princo. Ndoda kunasonzwawo kuti pamasong enyu yamunonongedzera kuti apa basa takafamba nebasa. Masong angu inini anondinakidza ese because ukona chinoitika kana chita music handisi kuitira kuti zvingopfuura kana kuti ndikungoita ndichitoita ndiri pabasa. Saka I make sure kuti chinhu chese chandiri kuita chiri perfect. Saka song yangu yese inondidakidza. Okay, pamasong enyu mungandiudzawo 2-3 amunoti aya ruzhinji because apa mandudza munokunakidzai but amunoti ruzhinji zveshuwa rakatambira masong toziva zviri kunetsa kuti airplay kana chii hasi kunasoita munyika medu but amunoti aiwa at least wo izvi zvakanzwikwa neveruzhinji vakati one day muZimbabwe? Inini handikwanisi kuziva kuti chakanyatsonzwikwa ndechipi because pavanenge vachinzwa ini ndendisipo but vanombondiudzawo zvavo ka vanongonditi mangoma ari kutenderera vanenge vasingamesheni kuti ndeipi. Aiwa ndaibata mukoma Princo vati vanenge vasipo pavanhu ava havasi kutomboziva kana kuti iri kunziwo paredhiyo yarira zvichireva kuti mukoma Princo kana madhanso remedha vanenge vasingateerere havasi kuteera kuti nasonzwa kuti zviri kufamba sei. Dzakawanda. Aiwa kurakidza kuti mangoma ari kuita sei zviri kufaya muZimbabwe. Ndiri kudzoka futi kuna Tynash kana Sheltang ndisiri kuziva kuti achandipindura ndiani. Ndine nyaya iri kutinetsei nyaya yepiracy muZimbabwe. Ndoda kuti mundudzwo imi uchionawo iwo Tynash kunyanya iwe maproducer paipaya muri kumboedzawo here kuti mungoitawo kana movement kana anything chinoita kuti piracy idzideredze noti kati kupedza zvinogona kuoma but imimi are you content kuti piracy ingorambe chingotonzi diski rabuda nhasi kana kuti munhu Princo aita album tati Princo nhasi aburitsa album wotonzwa kuti album rato pakabhana ima hamusati manomupedza kana kugadzirisa madiski anyu muri kuonawo pane chamunokwanisa kuita? Ndirini Tynash
inini handina problem nepiracy because inototendesa kumberi. Dai pamba pasina piracy dai tanzitomboripo kana izvezvi. Saka meno kuti mari ichatsvagwa sei, asi papiracy apa dai mamupasiya zvenyu. Piracy kwamuri zviri kuita wokwenyu basa riri kuenda kumberi, riri kunza mari mukati here kana kuti ingori basa riri kuenda kwedu zvakarongeka. Mazvinzwira tese takutouya kusunshine, piracy kusunshine 100% supported kuno. Tisiri kuziva kuti chapabata sei ipapo. Regai ndimboende kuna artist, kuna producer zvakarongeka. But mukoma Jerry B, nhasi maburitsa album renyu imimi, mashinga kuita album, muri kutageta masales from your own album, because tikunzwisa kuti mangoma muri kuitira chi muri ite sei igutewo nekusaiti. Asi maburitsa album renyu imimi muri kutarisira kuti muchalauncha album renyu pongoita tisingazive kuti zvine zvafamba sei, motonzwa kuti disk rakutomhanya $4 mama akati pamwe muchangoisawo kuti ridewo padhola, mari imboyochi mumuri muto zvenyu. You don't get affected with that. Piracy kwamuri munoiona sei? Ndobvunza inini CD rangu ndakarita $5 munoritenga here? Isusu tinotetedzera imimi. Music yedu yemuno muZimbabwe yakatochinja. Zvaive kudhara hazviro zvakauko mazuva ano. Saka isusu tiri kutopinda muvanhu nenyaya yepiracy. Kozi ndakada kuti ndichatengesa masidi angu zveshowa inoita family show ndiri mumba ndega nemhuri yangu tichiimbirana, ndine masidi angu mumba ekutengesa. Saka tikatopa vanhu masidi mahara ka. Takungowana mari mumashows. Wakazivikanwa ndokuti hayo kumashow. Kana usingazivikanwe hausati wakuimba. Okay, saka totopusha mashow. Manager ndimi Sheltang na Tynash. Mashows hanzi vana vari kutangisa mashows kurakidza kuti there is nothing, vanhu vatopererwa nepiracy. Vari kutongoti it's something that is normal. But also ndine question me boys the Sunshine. Sunshine Studios, where do you see it in 5 years? Let's say in 5 years. Kuti muri kutarisira kuti is this gonna be matora ite pamasvika kana kuti you're looking forward kuti zvinhu zvichanasoto fire like internationally on an international level? Yeah, tisati tatanga. Pachasvika 5 years muchadzidza zvakawanda. Anzi gore rezvidzidzo. Anyway, muri kungozvinzirwa tichiripo paSunshine, hatiri kutandara. Right now takuda kumboti tionewo kuti vari kumboshanda sei. Tiringangogare kati chingoti tiri pastudio tatiri kutombonzwa kana kuti kune mabeats manyowani, maridhim manyowani. Inini senge ndoda kutonasoona kuti zvinombofamba sei kuti zonzwe Mukanya vakutaura paye kuti Mukanya oye aina andingambozvikwanisi. Ndoda kuzonzwa mafruit loops chichi zviri kufamba sei. Stay tuned and keep smiling with Zim Entertainment. Zim Entertainment, yeah. Shedunde jamari, yeah. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, akati rasaromuka, akamuka one. Vana veIsraeli pakungwa tukuva kanyambuka one. Yo, shanoita shino shamisa, nyangwe mwaye wakaipa ikandirwisa. Havambofa vandikwanisa, saka nasi ndoyimba hallelujah, amen. Jehova ndiye mufudzi wangu, ndiye murithi weupenyu wangu, ndoyimba hallelujah, amen. Jehova ndiye mufudzi wangu, ndiye murithi weupenyu wangu, follow favor. Takaiwana baba. Watch me up, it's na one of them wangu Maria na ikaminana, tena yendo itasani na kukwana panika chanino chapana. Saka nasi ndoyimba hallelujah, amen. Jehova ndiye mufudzi wangu, ndiye murithi weupenyu wangu, ndoyimba hallelujah, amen. Jehova ndiye mufudzi wangu. Possible, your sympathy. Akati rasaromuka, akamuka one. Vana veIsraeli pakungwa tukuva kanyambuka one. Sami
shino shamisa Namba mwaye wakaipa ikandirweza Avamba vama ndikwanisa Satana sindoima Hallelujah Amen Jehova ndiye mufutsi wangu Ndiye murithi wepenye wangu Ndoima Hallelujah Amen Jehova ndiye mufutsi wangu Ndiye murithi Tarira uone kushaina Ma-autograph ni chingo saina Avoreka ni movalaina Pachikubu chabiti Chorus time, yeah Nema kudu aya Masamurai hingira ndinako Australia tichatabaya Bavacha pepo kama kudu Anapatara tenga tavaya Sunshine ma forever Echo kupushe manga mautiteko It's sick, yeah Saka wabika chikudu ende chikudu ndo chikarira patafura ndo chikagudu fudu ndiri mdarasa tuku legendary sasuku mwana wangari kwetenganga kanangu wachuku andisitaka sako sandichaka chipo changu ndechesuwa kaneraka kutataina shidafu sabumaga nde makudu aya masamu it's Same entertainment yeah Elijah sick Aiwa komana ku sunshine kuri kupisa ichangori sunshine kuno kwato ku summer time kuri kupisa kuno aiwa winter yakapfura wedwe ndanakirwa pano ndinawo HKD president paya aiwa HKD vandirakidza zvishuwo upresident aiwa vari kutonga HKD Princo aiwa komana muri kurova basa wedwe it's sick zveshuwa Tynash Sheltang ndaudzwa ka vanhu mamusina kuzoziya uyu ndiye sun uyu ndiye shine sunshine ndaudzwa nashine ndazoti ndibvunza kuti iringonzi sunshine hanzi aiwa mukoma ndo sun ndo anopenya vacho aiwa ndikuda kungotanga na HKD president ava ndichivatenda nekuimba kwamaita asi ndiri mubvunzo 1 HKD president ndanzwa kwese kwandafamba ndambosvika nekudz uku kwenyu kudanger zone ndangonzwa iringonzi HKD president HKD boss HKD president ndada kunazonzwisa kuti vanhu tinzwisise mamero amamboimba aya muchiti vanongotaura indoda kuti ndizvinzwirei handidi zvemakuwa ndati ndinzwe kuti chiri kumbofamba sezve HKD president HKD boss ubosi neupresident pane conflict kana kuti zvinhu zviri okay ndoda kunazonzwisa kwamuri inini umongameli wami inini ndiribo pakutonga kwangu ndiribo president HKD president art yangofana nekuti ndakashandisa mutupo wangu Mukanya kuti vanhu vandizive nemutupo wangu saka ameno anozorwadzwawo nazvo aiwa ngawe atore mari mapiritsi ameno ikoko but art hapana kuti HKD inoenda pamusoro paboss kana kuti boss angende pamusoro papresident zvakwauri munhu iwowo unofanira kungoziva kuti president naboss muhombe ndiani zvinofanira kuita chirevo mukati meupenyu hwako muri kuzvinzwa nyaya iya ndambotaura kuti nyaya iri kuita sei iri kupisa kune kufamba kwatiri kuita asi ndoda kunzwawo kuna mukoma Princo zvakare because nyaya iyi ndoda kunazonzwa kwese HKD boss na HKD president inini pamubvunzo wangu kwauri iwewo Princo tingatoblema vanhu here kuti vari kuramba vachiti sei pazoita HKD president kwangu na HKD boss kana kuti imimi ndima makaita misinform vanhu kuti kuchazoya president kudanger zone uku kama mangoti atingori vachisurprise attack but vanhu toda kuti imimi munoita sei kuti vanhu vasonzwise kozi izvi muri kuitira vanhu kaizvi toziva muri kufarira kuti ndimi vaimbi but toda kuti pasarambe pachita maconfusion toda kufambirana mafans nechi neme handitya takuda kunzwa una Princo mwana wamambo well panyaya yapresident hapana bosika inini semusamurai handina zvandinokwanisa kutaura because kuti president vazovapo nekuti bosi vazovapo chii chakaitika handizive saka ndakazongonawo zvakutoitika zvokuti inini handinofanira kutobvunzwawo ge zvauri kuita samurai akatotsva masamurai ndosombofunga masamurai anengazivawo zviri kuenda sei asi masamurai aka I think kumamanager uka mubvunzo wangu manje kutanga newe Tynash ndoda kunazonzwa saka
boss na president nemi vese HKD ticharamba tichiona kushanda vese here muindustry umu kana kuti ticharamba tichingonzwana hameno ikoko kana kuti muri ndezvebasa kana kuti muri kuchashanda ini todaona zozo pachaita kushanda mesera ndakati inini sesunshine handirambe kushanda nemunhu kana achida kushanda neni but ndonzwa vanhu vachiti vakaburitsa sunshine muHKD kana kuti vakaburitsa HKD president kana kuti masamurai muHKD muiko munobuduka mugeto redu tobuda hapana anokwanisa kumisa mumwe munhu saka HKD ingori HKD hapana anokwanisa kumisa kuti Tynash usati HKD hamene ikoko handiziva hangu aiwa rege tinzwe kuna vakuru mukomasani mutungoti tode kuti nyaya iyi imimiwo nekutira kuzondimisani tinoona zonzwisa kuti imimiwo muri kuzvitora sei ukona chi zvinhu patikazvitanga especially this thing inonzi HKD yanga isina maboss yanga isina mapresident andika saka isusu right now tikutarisira kuti mudanger zone munge muchitobuda more artists andika vanenge vachisimbisa danger zone kwete kuti tina boss because maboss akazofa zvikureva kuti HKD yaparara HKD toda kuti iende kumberi saka tina maboss hatina mapresidents kana vari mapresident ati yavo kwete kuti mapresident evanhu kana kuti maboss evanhu ngavatonge kumba kwavo okay saka HKD president mukuru kumba kwavo boss kumba kwavo naika kumangoma uku hakuna mutongi handika hapana akavhoterwa apa uboss zvese neupresident hanzi anga ingori ati iri kuita sei ati inouya ichipfuura wani wedu vakuvengawo ati kuti zita zvonzi uona HKD chinonzi HKD tongotora example kana Caps United takatanga kuziva tichikura kuchingogurumwa maplayers ava waibata saka ndozvangofanana neHKD waibata because dai Caps United yakazoita boska tisingaizive kana isusu waibata saka ingori nyaya yekuti imovement rinofanira kuramba richingoita richingoenda hazvizonakidza remangwana tichizonziwo ava ndo vakatanga zvinhu izvi taakubhigawo nevafana vaakusimbisa danger zone iyi taakubhigawo zvinofadza kuti tizonzwawo vafana vaakutibhiga kuti ando mafounders ezvinhu izvi inozoitika ndeyekutika vamwe vanenge vaakutora geto ka voriisa mumaoko mavo saka tinongoti vanhu ngavangoziva zvinhu zvavo hati ngavasarasike hameno ikoko zvavachafunga but inini nemafanzi angu tiribo vanondinzwisisa asi iri kundinzwisisa haachandinzwisisa aiwa ini ndanzwisisa HKD Zim Entertainment Sunshine Family Mukaimone Yoyo Sunshine Unza gitare Ramtukudzindimbe neria Oyerere Yeah Ndafunga masango anoyera Mukanya Ndikafunga Apo vana Zika dzedu Yoyo Zvinondifungiza mazuva aye Ataita chingwa chine jemu Zvinondifungiza mazuva aye Tiri vakomana tainotikita mudemu Mazuva aye Chamu wande Aya mazuva aye Vasikana vachastrecha bvudzi nedombo Gaya pasina pemu Ngoma rakaipa rakarira kana India Ngoma tairi tamba tinana rudia My day nyarara My day nyarara My day nyarara My day nyarara Yoyo Ngoma rakaipa rakarira kana India Ngoma tairi tamba tinana werazi Chinyakare chedu handimbofa ndakaregedza imwapuro waye Ngoma rakaipa rakarira kana yoga Musandizembera ndinaburana
usamzembere ndapota nguma rakaipa rakarira kana India nguma tairitamba tinana werazi anadhimba kumakomo Mukanya. Alright then, shedza vamwe betitandare andingasiye nyika yedu ingaparare neanda muka usarare kwenyambira ndishaure yo sunshine ora mtukudzi saka woyerere ini ndafunga masango anoyera Mukanya ndikafunga hapo vana zika dzedu yoyo zvinondifungidza mazuva aye ataika chingwa zvinondifungidza mazuva aye tiri vakomana tainodhigidha mudhemu mazuva aye chamu wande mazuva aye vasikana vachasirecha bvudzi nedomboka yapasina pemu guma rakaipa rakarira kana India guma tairitamba tinana werazi nyarara my day nyarara my day nyarara saka my day nyarara yo Mukanya wai mukaimone nyarara my day oh yeah saka my day nyarara my day nyarara danger zone mukaimone ameno ikoko Dane Zim Entertainment. Okay, lastly to the HKD president, what should the HKD fans, Mukanya fans, expect from their president? Right, like that, you're now the president. What should they expect from you? Apa inini sasekuru wevazukuru ndichange nchibwa mangoma nchiburitsa mangoma zvikira vati aiwa mukoma takukwara nemangoma ari ngori mangoma chete but zvimwe zvese zviri kuitika izvo ngavambozvisiya ngavangoteerera art yangu cause takada kuti vateerere zvimwe zviri kuseri kweartika ndo panotanga maproblems but still entertainment izimi entertainment yoyo inye ngofadzana azviroti rendoto na wati avatoonani aiwa zviri bo teerere mangoma chete mafans ende tichangoramba tichibika hapana. Okay, any shout outs to anyone? Ndongoramba chitongosimbisa vazukuru vangu ivo vanofamba neni mugwara rakanaka ndova ndoramba ndinawo ndorongoti rambe makasimbisa ndimi muri kuita kuti ndiende kumberi kozi ndiri ndega handiwine hondo yacho ende ndorongoti ndomwari ndo vanondipo chipo chokuti ndikwanise vandinzwe vakwanise kundidhisa eka yoyo danger saka hameno ikoko gore nomuchaiziva mazvinzwa mafans hanzi it's you who make the president who he is andika ngatirambe tichisimbisa yoyo Zim Entertainment kaidono se Sunshine Family can represent Sheltang yo Tynash Sami Mukanya uri Naimwari we vandivengera ngoma dzenyu dzamakandepa imi vakuru woye vari kunditi ndamusatanesti vakuona kugona kwangu kwandoeta kwandinoi vakandidena ndichatangika ngondiona vakupanika vafana vapfekedze manika vachaona mberi ndakufamba nenyika ngoma dzavo dzakatotanga vangonoyanika ndiri mudhara ndoita dzekukanika vakandipombera saka ndavakuputika ndinovatedha ndovavhiya ndovasasika padistance pamangoma ndichabatika Mukanya naimwari mambo vandivengera ngoma dzenyu dzamakandepa imi vakuru woye vari kunditi ndamusataneste vakuona kugona kwangu kwandoita kwandinoi handidi kuva munhu anochiva anozviti anoziva ndoda kutenda nezvandapiwa Tynash Shelthang waziva oyere ndiri
ndega pakudike mondibhandarama Mukanya ndiputike kuenda kwandoda ndogara zvandoda ndorarama ndinokumbira kwamuri baba we kuti pandinoshanda nditaridze gwara mudzimu ndiringe nditaridze baba kumberi munondiendesa atingagume baba yo Zim Entertainment yeah. Okay, Tynash, Princo, mwana wa mambo ndiruda ngoti mungoti mashoutouts aya ngatichimbotaura mashoutouts aringodai kungonetsayo kuti pese vangonzi shoutouts mungoti inini zvangu semusamurai ndoda kungoti masamurai gadzirirai mabhanga because this year kungocheka mangoma chete hatina nguva yekumira chingotenda Mwari wanotipa chipo. Masamurai muriko ndangotendawo Zim Entertainment nekudz kwatakabva because kuti tive zvatiri izvezvi ndiwo chete. Ndinotenda Zim Entertainment namudara God, pasina Mwari hapana sunshine, and tarisira zvizhinji gore rinori kubva kusunshine. aiwa mazvinzwira mega. This is Ndinisemi wacho. I'm signing out, but remember, always log on to Zim Entertainment. Ungogara uchingoziva usasaririre Zim Entertainment anyway everywhere. I'm out. Masamurai yoyo it's Badatichipisa kungetwiza ati wanataka nyarara takaiza ndazviona kuti mashiza tovatengera madhuku tovapfekedza imva Mukanya oya vanochengeta godo idzo imuka ngadzende musango apa Mukanya ndachinja mutambo masamurai vachidzoza tambo Sheltang Tynash atina watina kwata takuziva edu matapshata nesu vanozwa bhata vana vadiki ngavambonodhata ameno ikoko kunyangwe vakavenga patani avatione ikoko ameno ikoko Mukanya oye ikoko avatione vane musoro wakasaravati vane kauno kechiluminati vanotusa telese upalanyirebati ndosaka vatimba zvisina ati anovadziwa neupenyu hwako akakusekerera ungati wako apo anoda kutonga sababa vako enda unotonga kumba kwako ameno ikoko kunyangwe vakavenga patani avatione ikoko ameno ikoko Mukanya oye ikoko avatione tichipisa kungetwiza vationa takanyarara takaiza ndazviona kuti mashiza tovatengera madhuku tovapfekedza Mukanya oye vanochengeta godo idzo imuka ngadzende musango apo Mukanya ndachinja mutambo masamurai vachidhonza tambo Zim Entertainment atina watina kwata takuziva edu matapshata nesu vanonzwa bhata vana vadiki ngavambonodhata ameno ikoko kunyangwe vakavenga badhani avatione ikoko ameno ikoko kudoguru peda mnodike vakote taurai zvenyu respect ndozvinoita vadike vakote taurai zvenyu munonyanya kuzvitoredzera ndokusaka vafana vachikuomezera uri kutipa kuti wavazera grafu rako rakakwirana donhosera this time tikutenderedza ngoma paringadai marufunga kuti kudembedza mabhuruka ndochigai vari kuda kufa chekava nemabhudu bai samurai ngatishande zvedu ngatitsvake ndai Mukanya tavatanya vana vadiki vanoda kutsitswana this time vatsika banana atiche kumba kwavo saka bhana kudoguru peta kuti vadiki vakutye taurai zvenyu respect ndozvinoita vadiki vakote taurai zvenyu
unonyanya kuzvitoredzera ndokusaka vapana vachikuomesera vari kutipa kuti vapazera grafu rako rakabvira ndovatikitisa kanyamano ava vane unhu hwekuitisa HK Amende Coco Entertainment Zimbabwe Entertainment introducing Firetan from Sunshine Studios. Yeah. Narco music. Hey, we set in peace. Baby, Wani konyesa, wani pengesa, wani mani some shit. Baby, unoni tachi tam. Pauno swedera parpaduze pangu unondisiya ndichiita kunge ndasvika kuLondon ndani mumwanga ndiparudosi rwako bebi unondita chitamtam pauno swedera parpaduze pangu unondisiya ndichiita kunge ndasvika kuLondon msucha pasha chakabata puti will and well yo hana yangu inombobamba nechemukati ndobva ndanza kufamba paunongosvika beba pana chicharamba Sunshine ndiperekedze kumba kwacharamba yeah. Ndoda mnamato nsakanganisa mwana uyu vanomufinura ndovaita godo remunyu zvanondita bebu you love yanondipa anondiendesa kuheaven kuCloud9 mufunga ndizvitimbe kuti anodaini pauri mwana sikana ndoita kunge ndine maini inzwa lavhu yacho pangoma ndaimba raimi handikundike pauri mwana sikana rudo ndakabhecha ndiri kuuya nespidi chimanya kunge gwecha usazonsaiza usandimachisa usandigeza pangu ndasakura ndazunza baby from the looks of the things girl you coming from the earth to the heaven and nothing so certain above all the girls I ever seen you were smart and so steady so let me call you baby girl you take me far I'm praying to the Lord we can make it girl you take me far I like it. You are me baby. A long time me feel you driving me crazy. I like it. You are me baby. A long time me feel you driving me crazy. I like it. Beautiful smile like a rose, the life that I chose. In the chapters nobody tell me to close. Girl, I wanna be with you. It's up close and personal, take my hand and I'm so close, yeah. Oh girl, I love you more than 1,000,000 times. One simple fact, you an African child. Me never fake it. This is from me heart to represent the true heart from Georgia. Girl, you are my hope, you are my lover, you are my sunshine, you are my shoulder. Yes, you are everything a man can need. Baby girl, come and stay with me. You are my hope, you are my lover, you are my sunshine, you are my shoulder. You are everything a man can. Whoa. Do. One penges on konyesa. Hey, your sunshine. Zimbabwe Entertainment. Do. You will set in peace. Me bone. Me well and well. Set in. You have been watching Zimbabwe Entertainment, fresh from the source.